love is the feeling that you feel before the felt feeling, so that the feeling you're feeling now becomes the felt feeling of the feeling that you want to feel. While in simple, I'm just saying love is something exciting even for you boys and girls. And where do we find one of the most powerful verses in the Bible? John 3 verse 16. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life. Well, one thing that I discover from this powerful verse is there's no giving without love, and there's no love without giving. When you love someone, you just have to give, and you don't just give, but you give the very best. So God is challenging us boys and girls to be able to give love and give the very best. Well, I remember a song that we used to sing when I was young. It used to go like, love is not love until you give it away. Until you give it away, then you know that's love. Well, boys and girls, love is not love until you give it away. That's why God had to give us the very best, and he gave us in the form of his own son, Jesus Christ. But my challenge to you boys and girls, under the dictates of my voice, is love. You cannot love God whom you've never seen, and yet you cannot even love your fellow brother or friend who is in your midst. So my challenge to you as we talk about the value of love is you ought to love one another, for love is of God and God is love. Well, beloved friend, how do we know that we ought to love one another? If ever I was going to pick a story in the Bible that depicts the story of love, I like the story of David and his friend Jonathan. You remember Jonathan was the son of Saul, and he was actually the one who was supposed to inherit the heir and become the king. But when he saw David, he loved him so much, and he saw the qualities in David that he could become a king one day. So he actually let go his opportunity and his right to become a king and say David would be a better king, even when his father Saul wanted to kill David. Because of his love for David, he made sure David was okay. And actually, when you read the book of 2 Samuel chapter 1, when Jonathan eventually dies in the battle, David grieves and cries over Jonathan. You know what he said? He said, I grieved over you, my beloved brother Jonathan, for your love towards me surpassed the love of women. Women know what it is to love. Well, especially mothers. I remember during our days, there used to be a soap called Geisha. When they were advertising it, they would say Geisha lasts and lasts like a mother's love. So when David sees the love that Jonathan had for himself, he says, my brother, thank you for loving me so much that even your love surpasses the love of mothers, the love of women. This is the kind of love that you ought to give to our friends. So boys and girls, under my dictates, as we learn more about the value of love, I want to challenge you. Love is not love until you give it away. And when you give the very best. Number two, what you can do is you need to love one another, because we cannot love God whom we have not seen, yet we fail to love our fellow brethren. So I challenge you and I exhort you and I command you and I wish that you learn to love one another. By the way, if you remember very well, Jesus died for us while we were yet sinners. So what it tells me is when you give love, you don't only give it to those who deserve. Even those who are undeserving, they are deserving of our own love. May God bless you as you continue to love one another. Our eyes are closed, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father who art in heaven, thank you for giving us this time to hear you speak. Today you have taught us on a value and a virtue called love. Help us to love one another. And when we do so, we are like you, and help us to give our very best in the act of love. In Jesus' name we pray. Amen. When he cometh to make the wish well, all is well, precious his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crown adorning, they
kuvuvuta mananda atokwira nedenga resera tosvipa hatina pekuwanda motirega eretife muzarare tofa nguva yese yazara nengozi nenyanza yavanguva mananda anonditeerera nyachira kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarawa muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararani tenzi nemweya unorwadza nokotama kunemwi moyo wangu unotambura mukamundiponese omananda echitema oda kundinyudza ndakufanda kufa tenzi wangu kasika ndiponese mananda anonditeerera nyachira kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarawa muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararani tenzi kutya kwazopera zvese zvazozorora nenyanza yazoteramira denga razova pedyo chimiranyi mununuri musandisiyeba ndichasvika kumahombekombe ndizorore ikweyo mananda anonditeerera nyachara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarawa muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararani. Makadii vanhu vaMwari, toda kutendai panguva ino patiri kudzidza shoko raMwari. Toda kutenda Mwari nesoko rake raanogara achirita kuti rive ritsva mangwanani oga oga. Mariro aJeremia anotaura anoti his mercies are new every morning. Panguva ino musoro wenyaya unoti chimbuzi pabako rechitsidzo. Tikadzidza mukati mebhaibheri kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelation, pane zvimwe zvinhu zvisingataurwe mukati mebhaibheri, but zvatinoziva kuti vanhu vaMwari vanogona kunge vaita zvimwe zvakaita sekudya kana kuenda kubathroom, whether bathing or whatever. Zvimwe zvacho soko raMwari haribuditse nyaya idzodzo, but mukaona bhaibheri rakumenshena zvimwe zvinhu zvakaita sekuti munhu akazoenda kuchimbuzi oro kutoilet, zvinoreva kuti pane nyaya yakakora inoda kuti irapanurwe. Bhaibheri soko raMwari zvese zvatinoona zvakafemerwa
zvinobatsira pakudzidzisa, pakurayira, pakuranga kuti munhu waMwari akwane. Saka pane nyaya iri very interesting yatoda kuti titsanangure mukati mebhaibheri timboona kuti zvakamira sei, chii chakaitika umwe munhu watinoona achienda kuchimbuzi, but musoro wenyaya uchiti chimbuzi pabako rechitsidzo. Mubhuku ramapisarema 69 pavhesi 4 bhaibheri soko raMwari rinotaura rinoti, vanondivenga ndisina mhosva vazhinji kupfuura bvudzi remusoro wangu, avo vanoda kundiparadza vane simba kunyange ndisina mhosva vazhinji kwazvo. David ari kutaura pamusoro pemaenemies ake. Kana pane umwe munhu akararama upenyu hwakanga hwakaoma hune matambudziko, murume anonzi David. Maenemies ake akanga ari maPhilistines, vamwe vacho vakanga vari masurrounding nations. Umwe wacho enemy yaDavid anozikanwa nezvake even nevana ndiGoliath. But beside maenemies akanga ari kunze, David akanga ane mamwe maenemies mukati memba yavo. Umwe enemy akanga ari baba chaiwo Jesse. Mukadzidza mukati mebhaibheri ane machallenges akawanda anoitika mukati meupenyu. Pane imwe mharidzo inonzi Family Secrets takatsanangura tikaona kuti even baba chaiwo vakanga vari enemy yaDavid. Mabrothers vana Eliabi, vana Shama naAbinadab vane machallenges avanoita or avanounza kuna David. That's why murandakadzi waMwari anonzi Ellen White ane nyaya anotaura anoti, we have more to fear from within than from without. So mama enemies aDavid akanga ari serious, akamuonesa moto left, right and center, vakanga vari vanhu vemumba. I know kuna vamwe vanhu vanodzidza Bible prophecy, we are very much afraid nezvinhu zvichaitika munembo wechikara. Vamwe vanogona kutodhirowa chikara chine nyanga dzinotyisa, chine meno eutare, bandangu yazotaura kuti mamwe maenemies ari within. Maiziva here kuti munguva yepersecution vamwe vacho vachatitengesa havasi vanhu vekunze, vanhu vemukati. Maiziva here kuti kwatakuenda uko beto hombe ichaitika mukati kwete kunze. Umwe wacho akaita machallenges naDavid akanga ari mambo Saul. For your own information, Saul akanga ari baba kuna David. Pane imwe nguva Saul paaidaidzwa otonoridzira runyere kana kuti music kuna mambo Sauro. And the Bible rinobuditsa pachena kuti after Saul anzwa music kuna David, mwoyo wake wainzwa zvakanaka. So David, as time goes on, anova nemwe enemy hombe chaiyo, enemy akanga ari mambo Saul. But enmity yakatanga sei, ndo nyaya yatoda kuti dzumburudze. Tikaverenga kuna 1 Samuel chapter 18 pavhesi 6 to 8, soko raMwari bhaibheri rinoti, zvino vakati vachisvika pakudzoka kwaDhavhidhi pakuuraya muFiristia, vakadzi vakabuda kumaguta ose avaIsraeri vachiimba vachitamba kuzosangana namambo Sauro nengoma nekufara uye nezvimwe zvinoridzwa. Vakadzi vakaimba vachibvumirana pakuridza kwavo vachiti, Sauro auraya zviuru zvamazana, David auraya 10 ezviuru zvamazana. Hanzi mushure mekunge David auraya Goliath, maIsraelites vanotera maPhilistines. MaPhilistines akawanda anourayiwa. Soko raMwari riri kuti vachibva mukutevera maPhilistines, bhaibheri rinobuditsa pachena kuti vana namai vakauya vachitengezana, vachiimba, vachitamba. Vane kasong kavaitaura vaiti, David auraya 10,000 but Saul auraya 1,000. Bhaibheri soko raMwari rinoti Sauro achinzwa maimbiro aya akaita jealous kana kuti akatsamwa. Vana baba nana mai, maimboziva here kuti kumwe kunetsana kwatinoita, maybe munonetsana neneighbor, maybe munhu waunonamata naye, maybe murume mukadzi. Maimboziva here kuti kunetsana kumwe kwacho handimi makatanga nako,
kumwe kwacho kwakatangwa nevamwe vanhu vasinei nerelationship yenyu, vakatanga kukonzeresa enmity. Ndana mai vaimba kasong, David auraya 10,000, Saul auraya 1,000. Soko rinotobuditsa pachena kuti vana mai ava vaiwirirana vachitotamba pamwe chete, asi karimbo akanga nereading, but Saul akaona ari kunyadziswa zvikuru kuti in other words David ari superior kupfuura Saul. Mama Soko andoda nditaure panyaya ndeyekuti ndoona sekunge vanana mai ava to a certain extent vakanga vari right. Have you ever noticed kuti mukati meupenyu kune vanhu vanofarira title but they don't want to face the responsibility? I've seen kuti kune vanhu vanofarira the office oro kunzi ndiye elder but haadi kufesa responsibility. Kana yatime yemavisitations haawanike, tikati kune munhu ari kurwara, maelders handei, haasi available, chaanozongoda bedzi kuita maannouncement padivine service. So problem yaSaul aifarira title yekunzi president but aisada kufesa responsibility. Goliath paakachallenge maIsraelites, yes, Goliath akanga ari giant kumaPhilistines, akanga ari giant, akanga ari Saul. Kana pane munhu aifanira kufesa Goliath akanga ari Saul, but Saul anodududza. So Saul munhu aida maprivileges kwete kufesa responsibility. I've seen kuti mukati meupenyu nyangwe kumabasa uko kune vanhu vanoda basa but even manager but haasi available. Many a times bhachi rinenge riri pacheya, kune vanhu vaifarira kuita manesi but always vanenge vachifamba muchipatara akwidza adzika, but kuti aite basa raaichemerera haachada kufesa responsibility. Koita kune mamwe mabank teller amboenda kuti time adzoka wosha kuti basa raari kunyatsoita nderipi, nowhere to be found. Saka vanana mai ava to a certain extent vakanga vachitaura chokwadi. David auraya 10,000 but Saul auraya 1,000. But problem yandakaona inoitika mukati meupenyu tiri kutoiwana muNew Testament, nyangwe muOld Testament iri kubuda. Have you ever noticed again kuti muNew Testament vanhu vaitotaura vachibuditsa pfungwa yekuti Jesu aiparidza zviri nane kupfuura vanyori? I've seen kuti spirit yekukombeya iyi icharamba iripo. Even pake meeting unotonzwa mumwe achitaura kuti wemangwananani nyaya kupfuura wemanheru. Zoti unotonzwa mamwe macamp coordinator vachitaura kuti vanana baba nana maika ngatibatei nguva especially pamangwanana apa maridzo yakasimba. Ndo dambudziko rakaitika pavhesi ratiri kutaura. So imwe nyaya ndoda nditaure ndeyekuti be very careful of my challenges, especially after great victory. David mushure mekunge arwisana naGoliath, zvimwe kuda akatambarara achitaura kuti ano muvengi wangu ndamudhifita. Little did he know kuti pane umwe muvengi waakange atarisana naye asingazive. Muvengi uyu akanga ari mambo Saul. So akanga ari baba kuna David sezvandataura. Saka enmity yakatrigwa nana mai nekambo kavaimba zvakaita kuti mambo Sauro vatsvake kuuraya David. Sauro anotsvaga David kwese, left right center, achimutsvaka mumapani, munzira, mumacaves. Reason aida kuuraya David, nyaya yakanga iri yegrudge or jealous. I've seen kuti kunyange vanhu vanoenda kuchechi kuna vanhu vakawanda vane jealous. Umwe wake akangoita sekunge angopasa bedzi iye atone jealous. Maneighbors mwe kuda vana vari kuroorwa, zvinhu zviri kufamba zvakanaka, vari kuenda kumabasa. I've seen kuti vanhu vanogona kudevelopa jealous. Even nyange mumabasa mune professional jealous yekuti umwe akaita sekunge zvinhu zviri kufamba zvakanaka, mamanagers vari very happy nemaitiro ari kuita basa. I've seen jealousy richimuka pakati pevatendi. Umwe kungoziva kuti umwe wake awana mamarks ari nane kupfuura iye, jealous ratotanga. Ndo zvakaitika kuna Sauro. Saka Bhaibheri rinotaura kuna 1 Samuel 24 verse 1, handi zvino Sauro wakati adzoka pakutevera vaFiristia akaudzwa zvichinzi, tarira David uri murenje reEnigedi.
Sauro ari kuudzwa necentral intelligence yake kuti murume wamuri kutsvaka uyu ari pekuti nepekuti. Can you imagine ukaona wanetsana nemutungamiriri wenyika uri patight, David ari kuitirwa jealousy the king of Israel ane masystems ese aigona kumupwanya. So verse 1 iri kutobuditsa pachena kuti security yaSaul inoudza David kuti ari pekuti nepekuti. Ndangoya zotaura kuna vanhu vakatiteerera, kune maenemies akawanda, vanhu vanoda kutiuraya, but greater is he who is in us than the one who is in the world. Nyangwe zvikaoma sei, Mwari anoti usatye, handikusiye uri wega. Ndangoya zongotaura kuti wakomana kadai Mwari anga asiri pakati peduka, vanoda kutiuraya vakawanda ende vane simba. That's why pavhesi randatanga kuverenga David achiti maenemies angu akawanda kupfuura bvudzi remusoro wangu, vanoda kundiparadza vane simba kunyange ini ndisina mhosva yandapara, vakawanda vanhu ava. So David umwe munhu aida kumupwanya haasi munhu wekure, ndiSauro vakanga vari baba kuna David. David haana mhosva, ingawana aitomboimba wani achiimbira Sauro, but Bhaibheri riri kubuditsa pachena kuti now Saul system dzake dzesecurity intelligence dziri kufokasa nemunhu wani. So ndiri ngotaura nababa nanamai, maenemies eduka akawanda zvokuti dai Mwari anga asiri kusaidi kweduka, zvimwe kuda tingadai takafa kare. Kuna vamwe vanotya varoi. Ndangoya zotaura kuti watinonamata ane simba kupfuura varoi. That's why mumwe munyori wandofarira anonzi Ellen White achitaura mazwi aya, greater is who is in us. Anowedzera more flesh panyaya achitaura kuti there is power unlimited, simba iri rinowanikwa muna Jesu. Usatye zvazvino zvinouya madhimoni. Mwari watinonamata ane simba kupfuura zvipoko, zvidhoma, zvigoritoto, but vamwe vanoita sekunge vanotya, vanotaura nezvazvo kupfuura matauriro avanoita pamusoro pezita raJesu rinopfuura zvinhu zvese. So 1 Samuel 24 verse 2 Bhaibheri inoti, ipapo Sauro akatora varume vane zviuru zvitatu vakanga vatsaurwa kuvaIsraeri yose vakandonotsvaga David. Verse 2 iri kutowedzera more flesh kuti David akanga ari patight. Mambo Saul vanotora 3,000 varume masoja vakanga vatsaurwa, haana kungopikawo anyone, akatora varume veumhare ndo vadasvanana vevarume vana mutimba nyoka, varume vaitsiga mombe, mbudzi, hata, varume ava vanotorwa purpose yavo vada kutsvaka munhu wani, vada kumuparadza. But nangoya zongotaura kuti kana Mwari ati yes, hakuna anoti no. Nyangwe system iri kuda kukuraya iri so structured vanhu vari vane timetable yekuda kutsvaga, vatori nekamepu kekuti vanokupwanya sei. Don't worry, kana Mwari ari kurutivi rwako usatye. Mwari ari kuti handikusiye wega. Nyangwe ukaenda mumoto, nyangwe mumvura, huri hwese nemumvura, Mwari haafa akakusiya. So panosarudzwa battalion yevarume vana mutimba nyoka vandatsanangura vakasimba madasvanana evarume vari kundonotsvaga David. So don't worry, Mwari watinonamata ane simba. He is the champion in the drama of redemption, the commander of the armies of the Lord. Don't worry, ungatye masoja iye ndiye musoja mukuru, the champion. Ungatye mapurisa, he is the chief superintendent of the atmospheric heaven. So vari kutsvaga David. Chii chakaitika paverse 3 Bhaibheri rinoti, akasvika pamatanda amakwai. Panzira pakange pane bako, Sauro akapindamo kuti afukidze tsoka dzake. Zvino David nevanhu vake vakanga vagere mukati mebako. By the way, kana vanhu ava vachikutsvaka havawanzorasika kwauri, because vane masystems ese, zvimwe kuda GPS, zvimwe kuda vanoshandisa satellite. Saka for sure vakasvika pabako David raakanga ari. Wakomana, can you imagine muri mukati mebako muri kutonzwa mitsimba yevanhu vari kutsvaka kuda kuuraya, vatosvika vari pabako exactly ramuri, because so audzwa necentral intelligent system kuti ndo paari.
ndofunga mukati makanga muchichemwa, vanhu vari kunamata kuna Mwari. Have you ever noticed kuti kana zvinhu zviri right vanhu havacheme kuna Mwari? Sometimes mukaona muchinamata munamato wesadza zvinhu zviri right, pane time yekuti kana zvinhu zvinge zvaomaka vanhu vanochema kuna Mwari. Have you ever noticed kuti soko rakanyanya kuparidzwa munguva yematambudziko? Bhaibheri again rinobuditsa pachena kuti wakomana, nguva dzekutambudzika dzichasvika. Mweya uchiprofita uchitsanangura unoti zvinhu zvatisina kuita mumazuva munguva yerugare tichazviita munguva yematambudziko. If you ever notice kuti chinhu chinonzi COVID chikai chinenge chatoita kuti vhangeri riende kure. So kana zvinhu zvakaoma vanhu vanosvika pedyo naMwari, vanomunamata mumweya nemuzokwadi. So my imaginations angu hande mukati mecave vanhu vari kuchema. David ari kuchema kuna Mwari nevarume kuti nhai Mwari imi Jehovha ndimi mufudzi wangu. Pamwe Davhidhi anotaura, ye though I walk through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. Vatosvika varume ava 3000. Mambo Sauro aripo, agenda yavanayo i1 ndeyekuda kupwanya murume anonzi David. Nyaya yakatangira pajealous. After vanamai vaimba, Sauro atoona umambo hwangu hwatotorwa. I've noticed kuti kune vamwe vanhu vasingagoni kukomplimenta. Pane vamwe vanhu, by the way, zvimwe zvacho zvipo zvavo, no matter mukaita jealous, mukaita sei, vamwe vanhu vakatosikwa vane chipo ichocho zvaungagone kungoita bedzi kukomplimenta nemunhu iyeye, full stop, not to fight with God. Kana Mwari avhura kuna anovhara, akavhara kuna anovhura. No matter vanhu vangaite sei, vangashandise masystems akaita sei. Daniel achitaura kuna mambo Nebhukadhinezari anoti Mwari ndiye anotara nguva nenhambo. Saka pane mawedzi andada panapa. Hanzi zvino David nevanhu vake vakanga vagere mukati mebako, but apa pari kunzi Sauro akapinda kuti afukidze tsoka dzake. Musakangane musoro wenyaya unoti chimbuzi pabako rechitsidzo. Pane mawedzi atoda kuti tinanganidze, akafukidza tsoka dzake, ndo zvinotaura Shona. By the way, kune vanhu vakaturikira Bhaibheri reShona. Rimwe bhuku ravainyanya kushandisa uro Bhaibheri vaishandisa King James Version, ndo vaizokumbira nemamwe maversions. But Bhaibheri reShona riri popular ratinowanzoshandisa vaishandisa King James Version. Tikaenda kuKing James Version rinoti, and Saul went in to cover his feet. 1 Samuel 24 verse 3. Chimwe chinhu chandoda kunditsanangure kune vanhu vari kuteerera soko raMwari, mabhaibheri ose atinawo kudzimba dzedu ese anopinda muzvikamu zvitatu. Pane one yatinoti literal translation or formal. Ava vaishandisa word to word. For example, kana munhu achinzi anotsenga mvura, vaingonyora sezvazviri anotsenga mvura. Maversion ando akaita sana King James Version, vana New American Standard Bible, vana English Standard Version vaishandisa inonzi word to word, anotsenga mvura. Then number 2 tine anonzi dynamic equivalence or dynamic translation. Vaishandisa thought for thought. Vaidzidza voona kuti wedre kuti kutsenga mvura rinoreva kuti kudii, voti zvinoreva kuti kudada. So kana vakutranslata vaisati anotsenga mvura vaiti anodada. Then tine number 3 anonzi paraphrased or free translation. Ava vanogona kushandisa language iriko mazuva iwawo, like anozvifonera. Ndo language inogona ngechishandiswa mazuva ana. So dynamic translation ndo vana NIV, vana New Living Translation, vana Revised Bible Version. Then kuita paraphrase ndo kunge paraphrase Bible ratinaro ne the Living Bible vanoshandisa catchphrase. But imwe point yanaida kunditaure, paraphrase mamwe acho ari very dangerous. Like verse yarinoti our Father who art in heaven, iyo vanongoti our Father, hallowed be thy name. Auzoti baba vari kutaurwa ndeve kugomo here, ndeve kudenga here, we don't know. Saka tine 3 types translation. Tine inonzi literal or formal, word to word. Tine dynamic anoshandisa thought
for thought or meaning to meaning. Then number 3 tine madynamic. So nyaya toda kuti tsanangure iyi yatatsanangura kuti so akafukidza tsoka dzake, toda kuona kuti iri kumborova kuti kudii. So tikaenda kubhaibheri shona yataura so akafukidza tsoka dzake pabako. King James Version inoti so went in and cover his feet. NIV inoti so went in to relieve himself. Saka NIV yakushandisa thought for thought or meaning for meaning. Nyaya so iyi kuri kunzi kufukidza tsoka akaenda kunonozvibatsira hande kuma dynamic. Dynamic inoti so went in into a cave to go to the bathroom. Saka nyaya iri kutsanangurwa Sauro pabako iri akaenda kutoilet. Chimbuzi pabako rechitsidzo. Pano umwe munhu ari kuchema kuna Mwari achiita chitsidzo kuna Mwari kuti Mwari protect me. Honai vavengi vangu vauya. Pasemu bako iro rechitsidzo pane chimbuzi, pane toilet yatiri kutoona iri kuitika. By the way, pavainamata varume ava vachiita chitsidzo naMwari, zvimwe kuda mupfungwa dzavo vakanga vachiti Mwari, zvamakaita paJeriko makapaza Jeriko nemutoo unoshamisa, mirako iyo Mwari tiri kuinamatira pabako rino. Zvimwe kuda varume vanga vachitaura Mwari, zvamakaita paRed Sea makaparadza maEgyptians that power iroro ramakashowa Mwari tiprotecte, imi Jehovha ndimi mufudzi wangu. Zvimwe kuda varume vanga vachiti Mwari, zvamakaita kuma Amalekites, zvamakaita kuma Philistines, zvamakambondibatsira Mwari ndikaparadza murume anonzi Goliath, the same Mwari chimbodemonstrate power renyu pabako rechitsidzo iri. Ndanguuya negood news. Maiziva here kuti kuna vanhu vakanditeerera Mwari ane 101 ways dzekusolva problem yako. Ndauda kudzitsanangura nemutoo unoshamisa. Kune munhu ari kuda mari yeschool fees, kune munhu ari kuda nzvimbo yechikoro. Sometimes muma imaginations edu tinofunga kuti ndikapuwa mari nabamnini nabamukuru oro ndikazoda. Mwari ane 101 ways dzekusolva problem yako nenzira yausingazive. Makambozviita here kuti one time munorara mune stress muchitwa kumana nyaya ndoidhifita sei ndowina sei nyaya, muchingomuka mangwana munhu vakomana chinhu chakaita kuti shaye hope Mwari ane nzira dzakawanda. So imwe nzira Mwari anosolva nyaya mudumbu. Akapa so a running stomach. So aita a running stomach. Zvimwe kuda akatosiya battalion yake 3000 varume vakanga vane zvombo, zvimwe kuda vane pfuti vane tuma 9mm, ndobva amhanya mukeve kunozvibatsira. Little did he know kuti cave yaari kupinda iyoyo ndo cave ina David nevarume vari kuchema kuna Mwari vachiitira chitsidzo Mwari wawe kudenga. So running stomach yanga yakanyanya to an extent yekuti mukadzika mavhesi ari pasi Bhaibheri rinobuditsa pachena kuti varume vaDavid, assignment yandiri kupa iverengai mavhesi ari pasi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Varume vakanga vari pasi vanototi kuna David, this is an opportunity kuuraya murume uyu anonzi Sauro. David hanzi hana yake inorova, anoti murume uyu yes aiswa mukati memaoko angu, but ini Mwari handingamboite chinhu chakaipa kudaro kuuraya muzodziwa washe. Regai nditaure kuna vanhu vakanditeerera. Mudhikoni, maiziva here kuti muzodziwa washe? Elda, maiziva here kuti muzodziwa washe? Mufundisi, maiziva here kuti muzodziwa washe? Hazvina basa kuti akakanya sei. Zvimwe kuda pamwe uri kutomuona ari mukati mezviwi. The fact yekuti Mwari akaisa ruoko rwake pamusoro pemusoro wake muzodziwa washe, hazvina basa Sauro akanga abva pana Mwari. Ndiye murume wekutomboenda kun'anga, ndiye murume ane jealous, ari kumobilize varume kuuraya David, but David still ari kuti kunyangwe zvakadaro uyu muzodziwa washe. Saka Mwari ipo pabako rechitsidzo iroro pane toilet Mwari yaanoisa. So aisa toilet pane kuti so afokase nekuuraya David atova nerunning stomach to an extent yekuti Bhaibheri rinoti Sauro, David anonocheka mupendero wenguva yaSauro iri saini yekuti ndasvika padhuze newe, Mwari akuisa mukati memaoko angu.
ndauya negood news. Hanzi Sauro apedza zvaakanga aita. So kana zvichinzi akafukidza tsoka, dynamic yatibatsira chirawe oro mutauro une respect wekuti munhu aenda kunozvibatsira, sezvo vaipfeka marobes, vaipfeka nguo dzinenge madrezi. Kana munhu achinzi aenda kutoilet kuchimbuzi, vaiti aenda kunofukidza tsoka. But mudumbu makanyanya zvekutoti Sauro akaconcentrata. So nyaya yechimbuzi ine nyaya iyi kuti pamunofungidzira imimi kuti Satani akuda kutokupazaika, Mwari ane nzira dzakawanda. Saka hanzi atifambei, tanotaura anoti, shamwari, iwe uri kunzwa makuhwa kuti ndoda kukura, ina handidi kukura. Wona Mwari anga akuisa mukati memaoko angu, wona pisi yenguo yako, zoti ndikadai ndakupaza. Hanzi Sauro anochema anoti, ini ndakaipa kwazvo, iwe uri munhu waMwari. Sometimes ndoda kuparadza for no apparent reason. Ndazviona nhasi kuti iwe hausi muvengi wangu. Mwari anoshandisa chii? Anoshandisa chimbuzi kubuditsa ukama oro kuunita David naSaul. Vakomana, Bhaibheri rine zvinhu zvinoshamisa. Mwari ane nzira dzakawanda dzaanogona kushandisa. But ngatidzokere back kunyaya yechimbuzi. Maiziva here kuti vana baba nana mai, pakevhi imwe chete umwe munhu ari kuchema, ari kuita chitsidzo naMwari wake wekudenga, ari kunamata kuna Mwari wekudenga, but umwe munhu ari focus nezvimwe zvitori different, atori mubathroom zvake. If you ever notice kuti muchechi imwe cheteka vanhu vanogona kubva vachiti vakomana, nhasi takomborerwa kuchechi. Chechi imwe chete, same building, vamwe vanotobva vane godo, vane pride, vasina kumboblesswa. Maiziva here kuti chechi imwe chete, some are praying, some are playing. Chechi imwe chete, some are fasting, some are feasting. Chechi imwe chete, vamwe vari kuwana mablessing, vamwe vari kuwana makesi. Ndavazotaura again kuti same school, vamwe vana vakanditarisa vanogona kublesswa nechikoro chimwe chete, votoona mascholarship, vamwe votonodzidza kumhiri kwemakungwa. Same school, vamwe vanozobva vamatsotsi, vamwe vapfambi, vamwe vane basa rinoshoreka. Maiziva here kuti same building, same dumbu rinogona kubuditsa vana vanoita madhokotera, same dumbu iro rinogona kubuditsa magororo. It's like chalk and cheese. Maiziva here kuti kuna vamwe vanhu kuchechi vane system yekunhuhwira, yekunhuhwidza vanhu vari kuita chitsidzo naMwari wavo. Because the other entrance, the other corner, kune vanhu vari kuchema vachinamata kuna Mwari. The other corner, kune munhu ari kunhuhwidza vanhu vaMwari. If you ever notice kuti mulife kuna vamwe vanobvongodza mutoka wekuseva, vamwe vanhu vari kuda kudya sadza, but kune vanhu vanospoilira vanhu vaMwari vada kunamata. If you ever notice kuti ivo zvemunamato havadi, but they want to disturb vanhu vaMwari. Toda kuronga prayer band or even effort. Kuna vanhu vangori nenharo, January aite, rain season, taenda February inonetsa, June kunotonhora, nini kwakati kunopisa, utoona kuti 12 months dzatopera, yeti kune vanhu vari kuda kunamata Mwari mwene muzokwadi, yeti kuna vanhu vari kudisturba. Musemukevhe kune vanhu vari kunamata. If you ever notice kuti actually Bible prophecy inotaura kuti minamato yedu, incense, iperfume inoenda mukati medenga. Vamwe vari kuendesa good perfume, fragrance, munhu wakanaka mudenga. Umwe munhu ari kunhuhwidza vanhu mukevhi iyoyo. Ndakuya kuzotaura kuna nana baba nana mai, vakomana nevasikana, Mwari ane nzira dzakawanda. He can use toilet kukusevha kubva mumuvengi wako. Murume akaita running stomach kusvikira David aita chitsidzo naMwari wake, noti naMwari wake bedzi, but anoita chitsidzo naSaul. Don't worry. That's why mukaona kuti vanhu vanonamata Mwari, even Paul vari mujeri akatorara hope. Kune vanhu vanonamata Mwari avatye, havadetsekane nehope, because vanoziva kuti Mwari wedu haarari kana kukosora, ndiye muchengetedzi wedu, ende ane nzira more than how many ways to bless you. Chitsidzo pabako pakanga pane toilet, oro toilet pabako rechitsidzo. Dai Mwari akomborera kuverengwa kwesoko rake,
tichava nenguva yekunamata. Baba wedu wekudenga, tinokutendai panguva ino. Tinotenda nebipi ramakaita mukati mebhaibheri. Pamwe pacho tinogona kufunga kuti munogona kuita zvinhu zvikuru, munogona kushandisa mheni kana mabhanan'ana, maigona kuita zvamakaita paRed Sea oro kuJeriko oro kupwanya kwamakaita maPhilistines, maAmalekites. Mune nzira dzakawanda dzamunoshandisa. Kuna 1 Samuel 24 makashandisa chimbuzi kubuditsa simba renyu. Sauro makadivheta attention yake akasazouraya David. Mwari, tiri mukati medzimba dzedu, tiudzei kuti nyangwe zvikaoma sei, COVID ikaura sei, mune nzira Mwari dzakawanda dzekusolva maproblems edu. Tinotenda noti munotinzwa. Mbiri nerikudzo ndezvenyu nekusingaperi. Tipe hope dzakanaka dzinodzatuka dzibva mamuri. Tinotenda nezita raJesu ndonamata. Amen. Tenzi arido lomboredu nechidziwiriro chedu, tisache muzviro zvese nechidziwiriro chedu. Ngedombo rine masimba ngevute, abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Futeredu masikati nechidziwiriro chedu, nekupenya pausiku nechidziwiriro chedu. Ngedombo rine masimba ngevute, abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Champupuri chatinera nechidziwiriro chedu. Kuna Mwari taponeswa nechidziwiriro chedu. Ngedombo rine masimba ngevute, abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. O Mwari bakoredu nechidziwiriro chedu. Mubatsiri muri pedyo nechidziwiriro chedu. Ngedombo rine masimba ngevute, abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Ngedombo rine masimba ngevute, abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Ngedombo rine masimba ngevute, abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu.
Nidzawai Dzakarasika kokure Pinzani Dzese dzarasika Pinzani Unza dzese kuna Jesu Ndiani anobatsira Mfudzi mukuru wemusa Kuti aone dzaraswa Nekudzipinza mudanga Pinzani Dzese dzarasika Pinzani Unza dzese kuna Jesu Inzwa inzi rikuchema Kugomo kugwenga Tenzi ano tikunesu Endani kutsvaka dzangu Pinzani Dzese dzarasika Pinzani Unza dzese kuna Jesu Inzwa idzi rikuchema Kugomo kugwenga Tenzi ano tikunesu Endani kutsvaka dzangu Pinzani Dzese dzarasika Pinzani